ndobva asiya vana vari pakamvuri. Asiya vana vari pakamvuri kudaro, muroora ndobva aenda muyadhi mune tsime, ndobva akuenda unodii kunochera mvura. So nguva yakaenda kunochera mvura, akatanga aona kuti mwana wake aita pupu, ndokuda kutanga kubvisa umwe mwana pupu. Akubvisa ari pakati kudaro akati regai nditore mvura kana kutora chinhu chandinokandira mapamba aya mukati. Okay, ndobva alitora pamba riya apedza kukanda akati ndakunotora mvura. Akunotora mvura ari kutsime achidzoka paipai ari kusvika pakayarisa mwana aripo, but mapamba hapana, atorwa haasi kuwanikwa. Panapa hapana vamwe vanhu varipo, pana pangori namama, but mama wanga vari mumba. Kubuda kwavo panza ndira kuita sei, handina kukuona. Chii kumapamba aindepi? Ko pane tsoka dzembo here? Sezvo paine popo imbo inogona kuita sei, inogona kunhonga. So amai vakatora pamba nokuti vana vanga vakarariswa pamumvuri wemba, nokuti zuva raibva nekumashure kwemba, saka kuri kubva zuva nekwarakatarisa ndokunoenda mumvuri, saka vana vakavareswa mberi. Saka mai pavakatora mapamba, imba yavo iri kusaidi rine mugoti, kuti vafambe vachienda kumugoti vakabata mapamba aya zvaioneka. Ndobva vangotora mapamba, ndobva vangoti pote kuseri kwemba. Mama varipi? So akabva asanganzira namama vachidongorera. Kudongorera kwakaita Vamwene kwakaita kuti afungidzire kuti saka ndovaita sei, vatora sei vachindidongorera, right? ndobva anyarara. Ndobva aona Vamwene avo speed vakaita senge kunozi vakabata pachifuva chavo, vakashilda saidi iroro kumuroora. Muroora zvina kumufadza. Muroora ndokutaka kufamba, ane mutupo wake waizvishevedza kunzi ndaneta. Vana ava vaifanira kunge vapazera rekuti ndani mumufaro wandinawo, vakukambaira, but zviri kuitika zvandizvinzwisisizvo. Mama chamakabata chii haana kuvavanzira. Mama ndokuramba ndokutora mapamba aya ndobva vaisa muhembe. Muroora akatora mapamba muhembe yaVamwene, akasimudza hembe kutora mapamba. Masimudziro akaita hembe ndeyokuti aiti ndine mapamba, akabata ruoko Vamwene vachiti zvandakabata unozvidii, asi mapamba. Akati kana siri mapamba ndipei tione. Zvikanzi zvinhu zvangu zvandakabata unozvidii. Ndokurwisana. Amwene kusvika vadonha pasi, amwene kusvika vachema vachedzera kuti muroora wandityora ruoko, ende muroora akabuda akabata chii, mapamba. Mapamba paakamaona muroora, akaona mapamba, nhamba yemapamba akanga aisapa akashanda nasi asina kukwana, akabudisa. Muroora ndokukwanisa kuenda kunopinda mumba maVamwene. Achipinda mumba maVamwene akationa kuti rimwe pamba risati rashanda rakadonha pasi, but pasaidi pemapamba aya akavhurika aya panga paine mapepa bheka rekuenda kuita 7. Akavhura achiona ese aine mapamba, but mapamba aya atori nepupu kutara. Hey. Muroora ndokuskrima, ndokushevedza vanhu. Uyai muone zviri kuno, amai vari kuchema apa, handina kuvarova, asi ndada kutora mapamba emwana wangu vanga vatora, but pandapinda mumba mauzo ndaona ndezvizvo. Kana muchida vanhu izvozvi, pinda mumba muone zvirimo. Vamwe vakati muroora wakanganisa kupinda mumba, but vamwe vachivedzera kuti honai vana ava, vana vakura zvakaita sei ava, avakambaira avaite sei, avashanduki. Ko Vamwene pavatora mapamba vachimaviga vaida kunomaita sei? So vanhu vachibva sei nyaya yakadaro vachinzi vatesvera panapa hapo, uye zvike mukomana uyu anova ndiyani mukadzi uyu hapo pano. Asi Vamwene vaishevedzera kuti muroora uyu panapa handisi kumuda, ngaabve panapa. Muroora akashevedzera kuti panapa handisi kubva, vana vangu vasati vakuratidza kuti zera ravari rakuoneka richienderana nezvavari. Kana vaine zera rekukambaira ndoda kuti vakambaire, kana vaine zera rekuti kavararisa pamubhedha vanofanira kukunguruka vachidora, ndoda ndikuda. Kwete zera iri rokuti asi rinonzi vazvarwa nhasi, kwete panapa handibvi. Zvikanzi ari kundiranga. Ndobva vaenda kwaSabhuku akati ndaikumbira kuti mutaura, nekuti zvimwe zvicho zviri kuoneka ndezvokuti vana ava vari kurwara. Nemiwo mapamba mamatsiro machida kumaita sei? Mapamba nechikafu chinodyiwa here? Maida kumaita sei? Right, tombirira murume wenyu kana auya nemukomana nemurume wemuroora wenyu kana vati vatataura nyaya iyi. So nyaya yakamira kunzi vataure, but pamba pauri kungopesana. Muroora aibika mumba maVamwene, izvezvi anotenga chikafu odya opinda mumba make orara. Murume asati auya. Ende murume paakafonera akati ndiri kuuya ikoko,
muroora hana kumbomudza kuti nini andichabikira kudya umo, ari kungotenga chikafu chake achidya orara uyamwisa vana vake akamirira zuva rikura murume ari kuti mumba umu handifine kapinda zvakare nokuti ndichamupinda sei tichinesana kumapamba vana vangu vaimadii uyezve vakandirambidza kuenda kuchechi vakati vasandisarudzira chechi nanhasi vasati vandisarudzira chechi saka ndigere asi vana vangu havana chiri kuratidza kuti vari kukura. Muroora hana kukurumbidza here kuvhunduka 6 months ari kuti vana vanofanira kunge vakukambaira ari kuti 6 months vaifanira kunge vaine chimwe chikamu chinodarika nezvavari. Alright. Kuchipatara Muroora akaenda vana vakatariswa. Vana vakatariswa. Vana vese ari kutonzika. Pose vanoda kusikirwa ntonzizo. Chii chiri kuitika pavana? Okay. Vana vane dambudziko iri. Hey. Vamwene vaida kuenda kupi? Ni mapamba. Sei vaichengeta mumapamba mumba. Endi mapamba ari mumba aya. Ndani nekuti vana ava ndivane 6 months ka. Kumangu mapamba anozara 6 mapepa beki. Ari mumba ambori mapamba aya endi mapamba aya anoratidza kuti akaiswa pavana akabviswa nekuti atori nechipupo nechimbuzi yawo kudhara vaimaturira ani. Baba Isabel muri kutaura kuti mapamba aya angari mupepa beki mumba maigarika sei mumba imomo? Anoti vaigarika sei zvitori zvishoma izvo baba pati regai ndingosakura poto tabva pazaka pamasvingo pabulawayo musati mapinda akakubulawayo. Ndine mashoko ari kubva kuRoma Pix Construction ari kuti iwo hama we manyai musasarire masenzi enyu aboka kuRoma Pix Construction. Tengai masenzi kunyabira kuRosewood Park kana musha mutsva weDonnybrook muHarare. Kana kungotenga kwese munobvumirwa. Munokwanisa kakutenga chero nhamba yemasenzi amunenge muchida. Masenzi aya ma 300 square meters ari kuita $10,000 only mumusha weRosewood Park Nyabira. Kana kuri ku Donnybrook 300 square meters iri kuita 12,000 chete unokwanisa kakubhadhara deposit right rako pamwedzi mitatu yasara yacho mubhadhara pang'ono bichana kwenguva inotora kagore nechidimbu. Kuti munzwe zizere svikai pamahofisi eRoma Pix Construction ari panhamba 27 Chechu Avenue Alex Park muno muguta reHarare. Kana kuridza nhare panhamba dzinoti 0719 118878 0719 118878 0719 118878 motaura naRuvimbo. Kana kubata tambirai pa 0782 730 162 0782 730 162. Kana kubata nyasha pa 0788 980-346 0788-980-346. Blessing ari pa 0788-964-570 0788-964-570. Kana kubata gamu pa landline 0242-788470 0242 kodi yeHarare 788470. Roma Pix Construction iri kuti usati wabvisa kana sendi uya uone sendi ya unenge uchibhadharira nokuda kwekuti masenzi aya aripo. Hatina masenzi ari mumhepo. Tinotenda 28 minutes past 11. Baba Isabel regai kandingozivisa kamuri yeZimbabwe kuti mangwana iFriday tinodzoka zvakare tinenge tiri panapa tinenge tichitsudzura munenge muchinzwa kaBhozhongora achibhozhongora hoza Friday. Chakubulawayo chiri kuti kudini icho kwadi muri yeZimbabwe rega ndimva ndapinda ndiri mukati mekufafaidza mamukaseko DJ Tsano. Ndinoziva kuti muri paJosa paCape Town chimutimba kabata ipapo haiwa get well soon. Ndinoziva kuti makabatwa neflu nokuti kudhoza nekuvhura uko asi garai muchimbomhanya kuti mukazi wamukaseko tapi wangwendere chimuti wakabata ipapo Terence Bobo main actor kana uchida kuti iwo brand ambassador chimutimba kabata wamukaseko isi ndinozoti marembera dzidzi wamukaseko Joramu ndefanyiro mafuta riri kugara pamba pevanhu. Yes. Ndokutaka kunesa kubhadhara nguva yekuti kuzinozva vada kubhadhara kuti mumwedzi asati abhadhara ndobva abuda pamba ndobva angorwa pasi achaoneki. Property iri mumba muridzi wemba ndokuona kuti kwakawanda zvona zvichiitika izvi. Inini manje handimirire zvezvikonzero imba inoda kubhadharwa neniwo zvakare ndoda kushandisa chii mari yangu. Handingashandiswi neumwe munhu ndakavaka imba yangu ndega kwete. Vakomera uyai kuno vada Israel Temba namafredo vado kufamba ana Clement achirikana kuna Terence Bobo vanondokuda nabereki taka yes vatopindira paka zvikanzi aiwa iri rocha iri roda zvitapa visai zvino mumba muise apa. alright. Kana uya anotora ipapa
panga pachinzi kana mukabvisa midziyo mumba moisa apa ndepapi? Muyadi. Pachikonawo chemuyadi. Chiri muyadi imomo kuti kana wendro mudza kuti zvinhu zvako izvi. Mumba meme ndakazoisa chi? Ndakazoisa munhu. Aha. Vakomana vanonokika. Ende kazhinji pavanenge vatovimbiswa ibasa kai. Vataka kuda kugadzira zvinhu zvezvo. Vakubuditsa zvinhu. Zvinhu zvakanosanganikwa nazvo mumba. Ndiri kukumbira vagari vekwabulawayo. Angatifambidzanei ka. No, zvinofanira kubuda zvine umbo. Kuti chii chakaitika? Baba Pati. Ndokuwanika mumba muine mabhaketi anokwenda kuita 3 akazara nechimbuzi akavharirwa. Zvigubhu zvima 2 liters nezvima 5 liters. It's more than 10. Zvakaunganidzwa kona. Zvanga zvinei? Wewe. Jorozo. Murume anozo tanga sikabude panze. Zvese zvaitirwa mumba. Mumba muine smell. So iwo kuenda kuti vafungidze kuti aigara sei mumba. Vakatonetseka. Kuchikautira zvinhu zvevasuva vakambozviunganidza pasaiti vachiti kuchikautira chiro zviri panze ka muyadhamu chagariki kuzvinozvirasa. So roja irina nhasi asati azoka. Vakamirira. But dambudziko riripo kuti ndekuti wangu vakabvisa saizvozvo. Ko akadzoka achiti zvinhu zvake zvakare zvanga zviri mumba. Zvigubhu izvi nezvimabhaketi handidika zvanga zvine masini iproperty zvakaiswa kupi? Zvakambotanga zvakaiswa pasaidi pakaunganidzwa midziyo yake. Akusvikira vazonorasa kuti muyadi. Ende vagere kunoenda mhepo panext mudhorobha munoziva kuti masenzi edu ka kungobva pamwe muchienda pamwe. Kupanapo chii chamakaita? Makaraseiko? Chii chakaita? Zvasaiti kusvika vaita sei? Vaenda kunorasa. But munhu asati adzoka. But paanodzoka munhu arikuda property dzake. Alright, ngatimbodzokai kumashure. Anga apedza nguva yakareba sei tenant uyu asiri kubhadhara rent? Ndakanzwa kuti 2 months. 2 months. Pakabuda achienda vaiedza here kumufonera kutaura naye uye aiti kudini? Aitombodaira foni dzimwe nguva patiko zvinhu zvanga sadairi foni. Ende pakupedzesera paakaenda zuva rekuti mwedzi wapera wechi2 wachona kuti achibhadhara akautsira sero zvachibhadhara marenzi aripo 2 ndobva angobuda achibvaruwa pasi. Ipapo foni yange saiti aruwa pasi. Right. Muridzi wemba akapinda sei murumu umu? Vakatovhura do. Akatoti nina handingafi nenzara ndine imba yangu nokuda kwemunhu. Iyo ndimwe mhosva yakazvimirira. But akatoti ini ndakutovhura varume. Ndoda kupinza maundiro mari. Nokuti imba iyi inoda kubhadharwa. Ini pana pandinoda kudya. Vana vanoda kuenda kuchikoro. But imba yangu ine munhu ari kutiza azviti bvisai zvinhu zvimuise apa. Mukunobvisa ndomunosangana nehondo idzi. Tenant uyu munhuyi. Murume nemudzimai wake. Murume nemudzimai? Havana mhuri? Aiwa. Tenant murume ega. Okay. Anogara ari 1. Agara nemumwe munhu. But imba yemuridzi wayo pane murume nemukadzi aripo. Tenant munhu 1 ari mumwe wechirume anogara ari ega. Mungazive kuti roja iri rakwira sei? Makore andirazobvunza. Okay. Makore andirazobvunza. Hai. Ibulawayo. 27 minutes to 12. Ingoti yakuti mongodipa mungododzera nelocation kuti mutipe manyemwe. 0713938538. Ndinoziva kuti Bulawayo chimuti chinenge chakabata. Please kana muchiziva nyaya iyi ndipateni pa WhatsApp platform 0713938538. Zitatengesa apa panoda kamubhadha. Andiriya simudza mubhadha tirove pakadzika. Andiriya iwe mubhadha tirove pakadzika. Andiriya iwe mubhadha tirove pakakumbira. Andiriya mubhadha tirove pakadzika. Andiriya iwe mubhadha tirove pakadzika. Amai andiriya mubhadha tirove pakadzika. Wiri pinifo wakachiwe baki mukiasha. Piorota. Hati. Romantic is buying for the pit and the pro. Hati. For the twist package of the try mabo. Jumanda wakachiwe baki mukiasha. Simply the horror-mighty. 10 euros you will be for. Waka chwep. Simply horror-mighty. 10 euros. Rigidi vo Dendere Private Limited vari kuti ivo watsupa maiwe murimi
rova nhamo nembama uite mari nekurima mhiripiri yemalaga kana kuti kachoro kubudikidza nekambani yedendere Incorporated. Ukarima mhiripiri iyi nechirongwa chedendere outgrower farming, isu vekambani yedendere tinotenga mhiripiri idzi nemutongo unotapira uri pamusoro. Unokwanisa kurima mhiripiri yemalaga kana kuti kachoro kutangira pa 1 kana pa 2 hectares zvichikwira. Kuti upinde muchirongwa chedendere outgrower farming chako kungotenga kamhodzi dzemhiripiri iyi dzakauchikwa zvine unyanzvi kwatiri, worima uchishandisa zvidzidzo zvatinenge takupa. Tine varimisi vanokubatsirai vakatekeshera nenyika yose yeZimbabwe. Mhiripiri yemalaga kana kuti kachoro hainetsi kurima,